Saka murume anga asisa uye kwandiri ndobva ndapuwawo mushonga kuRungwe kwaChage Chage. Saka neshamwari yangu ndapuwa kudaro ndomva ndatanga kushandisa mushonga uyu murume anga akuuya. Vanhu ndobva vatanga kufa, ndobva vakadzi vangu vairi vese vakafa nemurume ndobva afa. Saka ina ndakuzoziya kuti mushonga uyu wandatora uchabatira kumwana wangu. Mwana wangu uye ndobva abatirwa nemushonga uyu achiti aroora kudaro akabara mwana, mwana obva afa. Akaita nhumbu mukadzi, nhumbu obva yabva. Hello muri Zimbabwe and welcome paZimu Reality ITV paya patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzoona nhasi tatravela takaenda kuRungwe uko kwatinoda kusangana nefamily kati kwatasangana nefamily yauda tinzwe zvaitika mumusha mavo, sandira mama wandinawo, then ndira mukoma wandinawo nomudzimai wavo ari kusaidhi uku. Toda kuti timbodiscussa timbonzwawo kuti chii chaitika because tadaidzwa namadzibaba norest kuti tinge tichinyatsonzwisisa nemabatsiriro avakaita family inoyi. Saka chaipa mukana wekuti itaure zvese zvakaitika. Saka chekutanga ndichavakokorodza muchirongwa. Makadi zvenyu mama? Tipeni makadiwo. Makadi zvenyu? Mukuru muri sei? Aiwa isitiri nanamoti uri sei upenyu? Saka ndichatanga kutaura na muri Zimbabwe, ndichatanga kutaura naGogo because Gogo ndo vane nyaya yese, ndo pane nyaya pakatangira nyaya yese yazosvitsa tinge tiri kuno kuRungwe. Gogo, pane nyaya yatanzwa asi muri Zimbabwe nekunzwa muchitsanangura imimi kuti zvakambonyadzofamba sei, zvakatanga sei, chii chakazoita kuti pazinge pakuti vamwe vanhu pedzisira kurasikirwa neupenyu, zvakafamba sei? Ichokwadi, ini ndakanga ndiri mukadzi akanga akaroorwa naFarmer Master. Saka pandakanga ndakaroorwa naFarmer Master apa, takaroorwa tiri vakadzi vatatu. Pavakadzi vatatu apa, ini ndaive wechitatu. Saka murume anga asisa uye kwandiri ndobva ndapuwawo mushonga kuRungwe kwaChage Chage. Saka neshamwari yangu ndapuwa kudaro ndomva ndatanga kushandisa mushonga uyu murume anga akuuya. Vanhu ndobva vatanga kufa, ndobva vakadzi vangu vairi vese vakafa nemurume ndobva afa. Saka ina ndakuzoziya kuti mushonga uyu wandatora uchabatira kumwana wangu. Mwana wangu uye ndobva abatirwa nemushonga uyu achiti aroora kudaro akabara mwana, mwana obva afa. Akaita nhumbu mukadzi, nhumbu obva yabva. Ndobva vazonotsvaga madzibaba. Madzibaba aya ndo akazotibatsira kutozosvika tizosvika pakunotenda kudai zvinhu vane mwana. Ini ndinonzwawo kufara. Alright Gogo, musati masvika kuti kwatari izvezvi ndida kumbobvunza kuti mushonga wamakapiwa ungori mushonga wakaita sei? Ndakangopuwa chiri chimudzi. Saka mashandisiro andakazochiita ndobva ndachishaya. Ndisingazive kuti unozonopinduka kuzonoita uroyi hwokubuda ndichiuraya vanhu. Ndakazobvuma ndobva vakaita kuti chiwanike chimudzi ichocho. Ndo kuchitora kwavakazochiita ndokuzoti chakazotorwa namadzibaba. Chakazotorwa namadzibaba chimudzi ichi. Alright. Saka pana vanhu vamaiuraya after nguva yakareba sei? Vaingofa pakangoti gore munhu ofa. Murooro wangu akabata mimba yobva akabara mwana obva afa. Saka mwana wangu ndiye akazonozvitsvaga ndomva azviona mva ndabvuma zvechokwadi ndakaupuwa mushonga uyu. Asi zvinezvi ane mwana wake. Saka mushonga uyu pawaiuraya vanhu maizviziva here kuti mushonga uyu ndio uri kukonzeresa kati mimi maisaziya asi madzibaba ndo akazokuudzai? Ndaisaziva asi madzibaba ndo akazondiudza manje vaudza kumwana wangu uyu. Ndobva ndazoyeuka kuti aiwa zvechokwadi ndakapuwa mudiwe wokuti ndidiwe nemurume. Alright. Saka mudiwe ndo wakazopanduka? Ndo wakazopanduka. Alright. Saka pavakadzi vakaroorwa nemurume wenyu vangane vakashaya? Vaviri vakashaya. Vaviri vakashaya? Vese pamwe chete vangari vangani? Tatiri 5. Mamuri 5. Imi mamuri nambani? Number 3. Imi mamuri number 3. Saka vese ava
4 vakatoshaika vasisipo izvozvi. Havasisipo izvozvi, vakatofa. Nevana vangu 2 vakatofa. Ndasarwa neyeye mukomana mumwe chete neazobarwa nemuroora. Ndakuverenga kuti nevaroora ndaane vana avo 4. Vamwe vese vakafa nemushonga uyu. 2 vese vakafa. Saka mushonga uyu wakazenga wasvika futi kuwana wakuuraya futi vana venyu. Vakuuraya vana vangu nevaiberekwa nemuroora vakuuraya futi. Nga zvakaoma. Zvanga zvakatooma. Zvakaoma. Mukuru muri sei? Ndikupai mic kuti mukwanise kuzotaura. Zviri sei? Takasimba muraitira. Saka imimi madzibaba noresi makazoona kupi? Makazviziva sei kuti ndofunga iri dambudziko kuti muzotsvagewo? Kune munhu akandipawo nhamba dzamadzibaba ivavo. Achibva andipa nhamba achibva ndavafona kuti madzibaba muri kupi. Zvinhu ndiri kuSouth, ndopandakaenda kuSouth ikoko ndichibva ndanobatsirwa namadzibaba. Maibva kupi? Maibva muri muZimbabwe maenda kuSouth eka kuti makatiwa uno kuSouth? Ndaibva kunoku kuZimbabwe kuHurungwe kukadye katye ndiko kwataigara ikoko. Saka ndakazoenda ikoko kuSouth Africa ikoko kune basa randaita ndichishanda. Saka ndakatakura mukadzi wangu ndo wandakaenda naye. Pandakaenda nemukadzi wangu ikoko taingobereka vana vachingofa. Ndikambodzowo mama vakati hapana chandiri kuziva. Chibva ndazopiwawo nhamba ona vamwe madzibabawo. Vachibva ndipawo nhamba dzamadzibaba noRest kuSouth ikoko. Chibva tabatsirwa namadzibaba noRest tiri kuSouth ikoko. Madzibaba noRest pavakatibatsira takazobva futi ikoko kuSouth takuno kuZimbabwe kukadye katye futi. Chibva tazosumuka namama nemukadzi wangu uyo muri kuona akagara. Chibva tazoenda kuna madzibaba noRest vanga vakugara muno muZimbabwe kuSouthry Park. Ndokwatakandobatsirwa tiri pamwe chete namama ikoko. Alright. Ndapanzwisisa ipapo. Saka izvizvi mwana atopo, nhumbi yakatozobata mwana atopo. Izvezvi mwana atopo, nhumbi yakatobata. Ndonzwa kufara kwazvo namadzibaba noRest nezvavakatiitira. Alright. Saka ndanzwa kuti kunoku kune chiitiko chida kuitika kunoku chekuti muda kutenda madzibaba. Mungava muda kuvatenda nei? Isusu madzibaba tikuda kuvatenda nemombe. Toda kuvatendawo nemombe 4. Ivo vanga vakati zvaona mombe 2. Saka tazongoona kuti nedambudziko ravatibatsira beta tingovapo dziri 4. Alright. Asi ivo ngokataja mombe here kana kuti ivo ndimi mega imimi mangochuzo mega kukuvapa ndo chipo chavo here chavanga vachida pakukubatsira kwavanoita kana ndimega mazongoti no rege tiwape mombe? Ivo pakutibatsira kwavakaita vanga vakachajawo zvaona mombe 2. Isi tazongoitawo chido chekuvapawo mombe 4. Mama, chido ichi machita nemwoyo wenyu wese here kana kuti mazongoti tichizviitewo sinzi? Aiwa, ini ndazviita nemwoyo wangu wese nekuti ndaane muzukuruwo. Pamusha pangu pakugarika pamusha pano panga pasingasvike kana nhunzi chaiyo yanga isingatombosviki. Asi zvinezvi vanhu vakusvika, takutofarawo tichito mabira tichito zvimwe zvese, hama dzichifambawo dzichisvikawo. Aiwa, zvakundifadza. Aiwa, madzibaba noRest ndinovatenda zvikuru nebasa ravakatibatira. Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa iri kutaurwa nemhuri panapa kutaura kuti vanga vane dambudziko ranawo amai vane mushonga wakabata. Mushonga wakabata vachiti vadiwe nemurume because vakanga vari pachipare. Then mushonga uya ndio uri kunzi vakazopanduka ukatanga kupedza vanhu. Vakatanga kuuraya even vakadzi nin'ina vavo namaiguru vavo vanga varipo. Ko haunga uriwo mushonga futi wakauraya baba vachiri pedo? Baba wakafa. Ndotozivawo kuti pamwe ndizvozvo zvakatovauraya nekuti ndanga ndisingazive kuti ndo zviri kupedza mhuri. Mwana wangu uyu ndiye akatozozvitsvaga kuna madzibaba noRest. Madzibaba noRest vakatibatsira zvikuru. Vakandibisa mudambudziko randakanga ndisingazive kuti shamwari yangu iyi yakandipa mushonga unopedza mhuri. Ndaiti ndo kudiwa. Right. Saka mushonga uyu shamwari yenyu yakakupai here kana kuti mushonga uyu shamwari yakakuratidzei kunotora mushonga uyu? Aiwa, yakatondipa iyo kuti aiwa iwo zvauri kusemewa nemurume, mushonga uyu unoita kuti udiwe nemurume. Zvechokwadi mazuva ayo ndaidiwa, asi zvakazopanduka pakuzouraya vanhu ava ndopazvakaipira.
Alright. Aiwa ndinotenda gogo nenguwa yenyu ndinokutendai. Ameno muroora pamwe ungadai uinewo chekutaura chimwe chetewo ndikupe maiki pamwe mungabe mune chekutaura moti kudini nenyaya ndongotendawo madzibaba nezvavakandiitira. Ndaingoita nhumbu dzichibva ndikabata imwe nhumbu ndaigonotozvara mwana saibva afa ipapo. Asi izvozvi ndanowo mwana wangu wandabatawo. Dambudziko iri zveshuwa tatisingazive kuti rinobva kupi, asi takazosvikawo madzibaba vakatibatsira. Ndongotendawo neizvozvo zvavakatiitira kuti ndizokwanisawo kubata mwana nhasi. Imimi kuti muzobate mwana pane malusa vanongani? Ndinenge ndakaita nhumbu 2 dzaibva dziri kuma6 months. Ndobva ndazozvara umwe mwana ndobva afa. Ndichizobatawo nhumbu yandakabatsirwa namadzibaba tabatsirwa dambudziko iri. Ndopandakazozvarawo mwana. Saka nhumbu dzakabva 3 ndichizozvara mumwe mwana wechi4 uyu wandinaye izvozvi. Right, muri Zimbabwe ndofana muri kunzwa nyaya ikutaurwa kuno kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Muri inopera mukabata-bata. Saka inofana kuita yambiro kune vanhu vachitsvaga mimwe mishonga munoitora muchiti ndeyelaki, kana mishonga munoitora muchiti mishonga isingakuwadzi, asi unongo usingazivi kuti mishonga inozoita sei. Saka the best way mukurarama zvakanaka kugara usina mushonga waunobata, usina chaunobata. Chingogara muchingozoti no, nguva yaMwari inosvika. Kana uchidiwa unodiwa, kana usingadiwi haudiwe. Saka anyway, ida kutendai muri nekutipawo mukana wekuti tinge tichitaura nemi tichiudzawo mhuri yeZimbabwe zvamuri kusangana nazvo kana zvamakasangana nazvo mukati muupenyu. Ndotenda kuti Mwari achakuitirai zvakanaka. Muchagara muchifarawo pamakaregereranawo semhuri kuti zvinhu zvinowanika. Ana mai vanenge vainewo zvavanongoida kuprotectawo mumisha yavo, but zvinozendonji nepamwe. Saka gogo tingati madzidzi chiyamba pane nyaya yese yakaitika, mungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti chii mashoko enyu ekupedzisira nezve zvakaitika mukati meupenyu hwenyu? Aiwa, ini ndinoudza mhuri yeZimbabwe kuti kubata mishonga kwakaipa. Kana ukabvunza shamwari yako kuti ndiri kurambwa nemurume kana kuti handisi kudiwa, namata kuna Mwari, Mwari anokupa zvose. Ini ndadzidza chinhu chakaipa kubata mushonga, chinhu chakaipa kubata mushonga. Musabate vanhu veZimbabwe. Kuchechi regogo pesa apa pamai. Ndaienda kuchechi, taifamba nemurooro wangu kuti zvinhu zviite zviri nani, asi zvairamba. Maenda kuchechi kupi gogo? Taienda kunana madzibaba. Imimi chechi yenyu yamunopinda ndeipi? Ndaipinda Roma mazuvayo. Maipinda Roma. Zvino ndakupinda kungotsvuku. Makuenda kungotsvuku namadzibaba norest. Alright, aiwa tinotenda gogo nenguva yenyu. Anyway, muri Zimbabwe pachiitiko chida kuitika panapa kuti pane chiitiko chemombe chataurwa. Sada kuti tiende ikoko then tomboonawo kuti chii zvinenge chimboitikawo pakupiwa kwemombe, uye zvachapiwa mombe dzakaita sei. Timbodzidze. Tofana tidzidze kuitira kuti next time tizo appreciate because haisusu tichitorwadziwa nemombe dzodzo kuti anyway, ngetibvore zvichafamba sei. Ndobva tataona madzibaba norest tonzwa kuti zvakafambawo sei kubva iwo kuna iwo madzibaba direct. Anyway, ngetiende ikoko. Right, muri yeZimbabwe tiriko kuRungwe kwatiri kutaura kwangachitana namama. Ndofunga manzwa video rese yangachitana namama. So now ndana madzibaba norest kuti vatitsanangurirewo zvangotipawo mawedzi mashoma ekuti vataure pamusoro penyaya nechiitiko chiri kuitika kunoko. Madzibaba munofara here? Ndinofara baba. Tinofara. Aiwa, still right. Taona chiitiko chiri kuitika kunoko kuti pane mombe dzatinwa apo. Ndafara. Muchidimbo mungatiwo chii kumuri yeZimbabwe? Ndinongotenda kuti aiwa Mwari ndavakumbirire mhuri iyoyi. Mukubatsa kwandakaita ndatenga kuSouth Africa. Ndakawabatsira kuSouth Africa vanhu vachingofa. Kuti maranda vauya kuno kuZimbabwe wakazonditera kuSouth Africa kuHarare. Kusvika amai wasarenda uroyi wangu akatora mushonga wanga wakatora. Saka ndinotendawo nechipo chawandipa surprise. Ndangonzi madzibaba nditokumbira mubodzoka. Saka ndasingazivi ndizvo zvachita sei zvawandigadzirira. Alright. Alright. Saka izvi ndizvo zvinoitika kuna munhu wese munenge mabatsira here kana kuti zvitori obvious kati ingotendawo sekuti zvinoita zvokuti ndotenda nekuti mabuditsira vaita nemwoyo wavo wose. Vambovabuditsa nechido chavo nezvavakaitika nezvavari kuona kuti aiwa vasvika mukubata vazukuru, svika mapavari nhasi vachigara nemwana wavo, mumwe chete angasarai. Alright, mubvunzo wangu ini wangu wekuti zvone
ichi ndicho chipo chenyu here chamanga makachaja kuti no ndozvamunoda kana muchinge mavabatsira kana kuti vangozvitawo nemwoyo wavo ivo vega? Ayo, ndandakawachaja asi wawedzera pane zvandanga ndakataura. Wawedzera. Ndio ndakataura 2 chete. Saka apa ndazoona vakundinongedzera 4. Ndakati aiwa ndowawedzera wega. Aiwa ndauda kutendai munhu waMwari nemeseji yenyu yamataura nezvese zvamataura nezvizvaitika panapa nekuti daidzo kuti tinge tichikavha nyaya dzakadai botoita kuti mhuri yeZimbabwe dzinge vachiziva zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Ada kutendai. I think vanhu vanzwa nyaya yacho yese. Saka mhuri yeZimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zimurat ITV. Pachinge painewo vane nyaya dzakaita seidzi vanoda kuti vange tinge tichiuya tichizikavha vakasununguka kutibata tinouya toita kuti mhuri yeZimbabwe izive zvinenge zvichiitika. Otherwise kachinge chitoona uri kuYouTube, please don't forget to subscribe our YouTube channel Zimurat ITV. Kachinge chitoona kuFacebook, don't forget to follow us on Zimurat ITV. But pa Facebook ikanzi DJ Sparks ZW. Thank you so much.